Right, kusangana kwatikuita zvekare pano paTerare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe watina on that notification bell. Muri Zimbabwe pane accident yakaitika musi wa30 mwedzi uno watiri zvichireva kuti muna July munomu. Bhazi remunhenje parakaita accident pakafa vanhu ivo vanosvika 11. Ndizvo zvazobuda paupdate iyi. Chakusei muchiona video, yapedza kuona video ndozvo unofika kuma section. Rest in peace kune vari kunzi vakafa pavanhu 11. Get you soon kune vakakuwara vari muchipatara. Inisa hatirari ndafunga kusei tusangana zvekare munguva inotevera. Much love. A very good morning to good morning. I hope you guys are very well. This is Mr. Munetsi Wamunosia from the Great Hope family. Ndataura nevanhu vari ku accident yakaitika. Okay, let's just wait for people to increase. Guys, kindly share this live. I'm not going to take more time. It's going to be very, very short. Very, very short. Please, very, very short. Just to share it so that I give you I will explain the purpose of the life. And normally and once I my life in the driver, you guys you know very well. Kuti not touchka. But information and pure nasi after kuti ndiri online issues. All right, so let's just share. Let's share. At least I can put then I'll be able to. Good morning to everyone. My condolences kune Ahmad Zaka Shaika. My family sakarasikirwa. Ingwa isina kumira shakanaka, guys. And this is one of the most difficult and painful moments for the Zimbabwean community, but guys. I think the month of July has been a very painful month, guys. If you remember very well, ndo pakai shaika vanhu 3 vokuraiwa ku UK vai. I know the people are still healing. Vanhu vachiri kurwadziwa kunzvimbo dzakasiyana nezvakaitika. The Kumalo family, mudzimai akashaika nevana. And people haven't yet healed from that incident, guys. Saka now tavatapinda mune incident yekwamunenjwa yaitika kudai again. So from my side, guys, we are trying our level best to help my families to locate Amadzao. So what I have decided to do, guys, and chakupai number yamkoma Thomas kwese. So kana une hama yako, guys, yauri kufungidzira kuti iri mubhazi. Nchakupa number yamkoma Thomas. Mkoma Thomas vanenge vapa ground, I think in 3 hours time. Saka kana mune zvamuri kuda kumutuma kuti tichekerewo kuti hama yedu yakamira sei, zvinhu zvedu zviri safe, you just have to contact Mkoma Thomas. Saka ndavatuma to be on the ground. Anditi. So if you also need information yekuti kana kuti hama yenyu iri muchipatara, anonzani zita rake, condition yake yakamira sei, Mkoma Thomas will be able to help you guys. He is your servant today. Saka vanike vapa ground. Saka nchesa number dzavo. Anyone ane hama yake yada kunzwa kuti condition yake iri sei, zvinhu zvakamira sei, Mkoma Thomas will be able to help you the entire day. Saka mlinge muchungovapa information. Vashikana mune vauti mpane mwamuda kutaura naye, maybe phone yake aispita through, you'll be able also to access my hospital. Anditi. Alright, guys, ndine nyaya iri panapa inonzwisa tsitsi. Pane mwana ane 5 years anonzi Chanel Marufu. Pane mwana ane 5 years anonzi Chantel Marufu. Mwana uyu mai vake vakashaika
mamwe masiblings ake ese akashayika ipapo. Anditi saka mwana uyu haana hama. Anditi saka pane musikana wekumusha akainvolvwa neaccident. Anditi saka musikana uyu ndiye atova nemwana uyu. Hanzi kubva nezuro mwana ari kungochema ari kuti where is mama. Saka mama vachona vakashayika ne2 sisters. Saka musikana uyu ndiye ana Shanteo Marufu ane 5 years. Anditi saka mai vaShanteo vakashayika panhamo yakaitika nezuro guys. Muri kupanzwisisa? Mai vaShanteo vakashayika, masiblings mamwe ese akashayika. Saka hanzi mwana uyu ari kungochema achiti mama. Saka pane musikana wekumusha kwedu akaito accident but anonyanyokuwara. Saka ndiye ana Shanteo Marufu izvozvi anaye. Saka tikukumbira kuti vane hama vanoziva mai vaShanteo Marufu muvatsvage mondifonera izvozvo. Yaikuinbox kwangu. Sorry, ndikuita mistake. Yes, mai vaShanteo Marufu vakashayika paaccident yanezuro. Hanzi nebamwe masiblings vakanga varipo. Saka akapona ndiShanteo ane 5 years. Saka pari zvino Shanteo ari mumaoko masisi vedu vekuZimbabwe. Anditi ndova naye izvozvi. Saka hama dzake sofa hadzisati dzazikanwa. But zviri kunzi Shanteo pari zvino ari safe. Sisi ava vanokwanisa kumuchengeta for nhasi vanaye. But havazozivi kuti iwo anozodischargwa rini. Uyezve vakadischargwa vachaita sei naShanteo. So can please ndopamunozonditorera ma screenshot ndakupopota guys. Please tumbotaura zvakakosha. Anditi so ndokumbirawo kuti uyai kuinbox kwangu. Akapona mwana chete musikana anonzi Shanteo Marufu ane 5 years. Mai vake nemao masiblings vese vakashayika. Saka mwana uyu haana wainaye izvozvi. But taitorombo rakanaka tina sisi vekumusha kwedu vakwanisa kumutora for now. Ivo vakaito accident. But vari kuti hanzi havana kunyanyokuwara. Anditi saka purpose yelife ineyi ndeyekuti hama dzachona dzamai vaShanteo kana kuti dzaShanteo Marufu vari kuJohannesburg kana kuti vari kuCape Town, you can make an arrangement yokuti Shanteo andotorwa kwaari kwachona. Mapanzwisisa? Right. Then advantage iripo ndeyekuti kana pane hama dzaShanteo Marufu dziri muJohannesburg, you can also contact me. Ndokupai number dzamukoma Thomas. Kana kuti because mukoma Thomas vaenda kuBloemfontein, he's just giving humanitarian support. Yekuti vanhu vese vada kucheka kuti hama dzavo dziri sei, ndo vanenge vachikubatsirai. So pachadzoka mukoma Thomas kuJohannesburg, vanogona kuuya nemwana uyu Shanteo Marufu ane 5 years. But anenge akufanira kuitwa hand over kuhama dzachona. Anditi. So that is the current update that I have now guys. Kuti please mai vaShanteo Marufu vakashayika paaccident yakaitika nemamwe masiblings vanga vainawo. Akangopona ndiShanteo ane 5 years. Saka hanzi ari kuchema kubva nezuro anenge achingoti mama. And haasi kutozivi kuti mwana kuti mai vake vakashayika. Anotowo mustate yokuti haasi kuziva kuti chii chakaitika. Anditi. So this is the update that I have. Then vachiri kutsvaga hama dzavo kuda kuziva kuti condition yavo iri sei and so on. And chakupai ndichaposta number dzamukoma Thomas kana vasvika panzvimbo. You can call Mr. Mukoma Thomas. He's going to help you. His support, our assistance that we are giving is more on the humanitarian. Kutarisa kuti vari kutsvaga hama dzavo, you are able to locate hama yenyu, makwanisa kuvafonera, makwanisa kuziva kuti state yachona iri sei. Anditi as a word of advice guys ndezvekuti tiri kungoziva nyonga dziri muno muSouth Africa guys. Zviri kuitika izvi vanhu vaendeswa pagovernment hospital pavari kubatsirwa. But veukama yatongovo an additional advice yandinayo ndeyekuti kana manzwa kuti hama yenyu iri mucondition yakaita sei, it's more advisable kana mune mari, you can also transfer hama yenyu
muendesa kana private or better facility, because pari zvino vaendeswa government hospital. Handisi kuti government hospital akubatsirwi, anditi ndinoda kuti mundinzwisise zvakanaka, anditi but pamwe pachona munotozoona kuti dai makakwanisa kutransfer vanhu venyu makavaendesa somewhere vanogona kuona assistance. This is just a word of advice. I'm not saying kuti havabatsirwe, but kuri kunzi ma-assessa situation as family, moona kuti condition iyi inogona kubatsirwa munhu akaendeswa kana private kana kuti chi. You can also check that option. I'm just advising vabereki. Ndiri kutaura base nenyonga dziri kuitika muno muSouth Africa idzi kuti hatisi kudiwa, hatichafarirwa, tiri kubatwa uyanga muzvipatara. Saka inyaya yekutoti munogona kuassesswa sefamily kuti zvinoita here kuti pavari kubatsirwa hama yenyu voramba varipo here, kana kuti pane option yekuti vanogona kutransferwa kana kuendeswa ikoko, handiti. So this is the current update here, and I'll keep on updating you guys kuti zvakamira sei. So Mukoma Thomas is going to be on the ground vachikubatsirai. So he's going to be at the hospital. Ndichakupai number dzake, you can call him muabvunza kuti titsvagirawo kuti hama yedu iripo anonzani, arimo here muchipatara, condition yake iri sei. Vada kutaura nehama dzavo avanenge vanawo mafoni. Mukoma Thomas vanogona kukuitira kuti mutaure nawo for video call or a normal call. So he is going to assist you, Mukoma Thomas. I hope so far tanzwisisa. Let me see, let me check my phone if there is anything that I left. Chandinogona ku eda again, and it let me just see from my other phone. Just be patient. I know Sandrupita zvitenderwe guys kupinda pa life uchidriver, but I just thought kuti nyaya yemwana iyi ibatsirikane, so that mwana aitase veukama vazive kuti ndio situation. Ndosaka ndakukumbirai guys kuti ndokumbiro kuti mushare live iyi. Can't speak and think at the same time. Yeah, kuti hama dzikwanise kuwanikwa. That is the purpose. Let me just see kuti tazowana here any update. But mwana anzi ari right, Shantio Marufu. Vakangoshaika chete vabereki vainavo, but iye mwana ari right. But challenge iripo ndeyekuti ari kuda vabereki vake, ende munhu ainaye hatombozivi kuti vabereki vachona vari kupi, mazita evabereki ndevapi, zvinofamba sei, ende mwana anoda kubatsirwa nekukasika. That's why we need the assistance and the feedback from the family side. So that is it for now, guys. I don't have any more news, but we keep on updating. Thank you very much.